Ndandina baba mnina ndandinawo. Ah, makabudani zuro mani. Bakaenda. Maiwe kani. Mari yangu yese kani nini? Kana mabili ndinotakura hangu kani nini? Mama vi. Basiri, musashupika. Dakarungeka. Makakwana. Dakarungeka. Ndokupa kumsika. Unondipa mangwana. Excitement. It's okay. Yeah. Fried rice, your grilled pork chop. Right. With some. Is why mine. That's what pana inozi mancho. Manchis. Manchis. Yes. Rongeza yoyo. Okay. Inini ndine zviripandiri. Okay. Andi guti besh. It's okay. Ndina sekuru nambuya. Ndinotode kutote take away. You are sorted. Rumbai. Okay. Enjoy your meal. Uya nonzi sileto amunazera nae. My way, your way, your way. Tamuka yenu kana mamko. Ndinze check out dzapfura kai. Ndandi na baba mnina ndandi nawo. Ah, makabuda ni zuro maniyo. Bakaenda. Maiwe kani. Mainini.
Mainini. Hayo mari yekana. Ndizvonzo mainini. Mari yangu yese kaninini. Kana mabhini ndinotangura hangu kaninini. Baba mnina ndakabadhara zvisizvo. Ndokubara ndude mari yebhazi yekudzokesa. Anditori namari yacho yekudzoyesa. Anditori nazvino kani. Ako murume wangu. Ndizvonzo.